tiri musizeni yaunozvinzwisisa. Ndingakaipa, ndingakaipa, uzoti iwe waipa. Eh, hazviriko ndinoipawo. Ah! Waimbotinongedzera pesa, unotoipawo futi. Kwadi ungoparidza Kristu akatinakira tese. Ndingakaipa, ndingakadai, ndingakadai. Mangwana naiye aipa kuti hazviriko toregererwa. Nesuwo taitoregererwa ipo paya apa. Anoti ani munhu akatadzira munhu ano apologize. Sei kune dzimwe apology dzausingagamuchire? Why? Because ukangoona sorry yaane surname haisi sorry. Sorry kwacho. Ah. Sorry chai chai inoita surname futi. Sorry all right. Sorry re. Ukangoona yangoita ka surname haisi. Ndiri kuzviitira kuti ufare but handisi kurevesa. Sorry is genuine. I am sorry. Kwete sorry kwacho. Sorry all right. Pangona pfekerwa mukazita kumberi haisiriyo. Kurati haisi nyaya yekungonzwa, inyaya yekunzwisisa. Wazona ukasanamata kubhawa kusatana kuda vanhu vakanaka futi. Eh, ndakanzwa achitoudzana simbi yandinayo kwete mukadzi wandinayo simbi yandinayo kubhawa yakanaka. Ah, beauty yakushanda futi kubhawa. Saka unogona kuita mufakose unoruza kwese. Ukasanamata Mwari apo ukatora imwe position ukaipa umwe master unoti master of ceremony anokudisappointa nokuti vanoshota madhimoni avasina strength to cover madhimoni akadi kuti hatizotsvaga kwekuenda ari kutarisa kuti pane nguruve dziripo apa nguruve chii mhuka inotambira kumadhaga Saka wese akutambira muzvinhu zvake but achiteera munhu waMwari munorohwa to the nearest. Muchato wepakana mune mukuru airemekedzwa but haana chaakapefoma. Vamwe hatiri kurespecta. It's good kuremekedzana sevanhu but ruremekedzo runokura rwepamusoro kupa Mwari wacho. Why? Because vanokundikanawo vanhu ava. Hama dzangu mukauya kumba kwangu marriage yenyu yanetsa ndinokukanselai but yanguwo futi inombonetsawo and unogona kutotaura nyaya iri kutonetsa mangu futi and hazvitondikuudza kuti ngoma ndiyo ndiyo ndinongotaura tichanamata munhu washe takadzvanyiwa tese ndoda kukukura kuti utsvage mwari usatsvage vanhu bcause vanhu vane nyaya dzavo hakuna superhuman usanyeperwa Ndoka tiri musizeni yaunozvinzwisisa. Ndoka ndingakaipa ndingakaipa uzoti iwe waipa. Eh hazviriko ndinoipawo. Ah! Waimbotinongedzera pesa unotoipawo futi. Kwadi ungoparidza Kristu akatinakira tese. Ndingakaipa ndingakadai ndingakadai. Mangwana naiye aipa kuti hazviriko toregererwa. Nesuwo taitoregererwa ipo paya apa. Aiwa, don't treat him like one of the guests. Treat him as Lord over your life. Kumutora seplan B. Tikazorambawo tozodai, tikazorambawo tozodai. Ndaronga zvangu zvese, ndaronga zvese zvaramba. Ndochinochema kuna Mwari. Yatosaini kwaari kuti ndinomudira shortage, handimudire honor and respect even muplanning of things. Chato wepakana Havana kutadza kuronga kuti waini ipere, vakatadza kupa Jesu nzvimbo yake. Waini ikatanga kushowa masaini nekuti pane vakuru vakuda kumbozikanwawo nokuti mune vamunoziva mukaremekedza mega. Battle of Kings. Unacho chawakaita mambo mulife, unazvo zvaunorespecta zvaunopa nguva but inosvika nguva yekuti zvaunorespecta nezvaunopa nguva zvinokundikana. Saka fomula yakanaka ndeyekuti Mwari ivai mutungamiri weupenyu hwangu. Haleluya. Mumba musati mabudwa kudriver unogona une defensive but defensive haisi guarantee yekuti accident haitike. Kungwara nekurongerwa tatise zvakaipa kukuwira unoita munamato kuti Ishe mundidzivirire kune zvakaipa zvichandiwira nekugona kwese ipa Mwari position yake. Yes. Yes. Wangobuda utapinda mukombi. Wapinda mukombi, kombi rinoda kurovera. Ndopa unoti Jesus. Unotomuziva. Wadi kufanira kuti Jesus uri mumba. Woti ishe ndaakubuda nditungamirire. I will explain again. Ichokwadi kuti Mwari ndewemunhu wese, asi humwari hauexperiencwe nemunhu wese. Munhu wese akasikwa naMwari, saka Mwari ndewe munhu wese, but kuita kwaMwari hakusi kwemunhu wese. Kune a condition yekuti kana wagamuchira Jesu, watenda maari, unosangana nehumwari, but nokuti wakasikwa uri panyika uri waMwari, but hauna humwari. Humwari ndochiko the acts of God in your life. Haakwi pane office yaMwari as God, kogoita office yaMwari as Father. Baba vedu vari kudenga, munamato wevana vake vakatengwa neropa raKristu vakuopereta mufamily. But God as God the creator ndewe munhu wese, but God the Father ichoice yemunhu kuti ave baba wako. Akati haa, Mwari ndewe munhu wese, ishuwa, but umwari hausi wemunhu wese. Saka usambofa wakanyepera kuti chero zvamandiita izvi, Mwari ndewe munhu wese. It's half truth. Get the original truth, the complete information. Mwari ndewe munhu wese, asi umwari hausi wemunhu wese. The acts of God are designed to deal with the children.